And you're on the spot here. Where are they? They want us. And it's a day, they want us. It's a cucumber day. They want us. I see what you're talking about.
Ganjan. Yeah, choka ni yake iti. Chaji la jiti. Chaji la jiti. Chaji jiti kana siyuti. Wakashika kumba na warumu waga mirabu. Dopanda ona da. Todi. Dopanda da. Regaini bona. Tisa matimba ya kuru kwa unzira baduzi. Bosi muno kana ati ane mshongo nyoka. Antu nungu mende sawa pani nyoka. Zishwa para papaga wika ina ndakusika. Ndakamira pa kona. Marume waka akaita zvakaita ndikanoudza sabu. Sabu kwari pano. Tesa ndakusika para. Mustakanga tichiziva tatato gadzira tsoro tika no. Regai timboona tikanzwa kuti pane munhu adona. Zvaro kuti pana sekuru zvadhaku. Ndakaona ndima yakafambika. Funga paka fazin, na Filipe muito amor bono. Kauya erga pisco o serumo. Sabu kunda kano mauza. Saka manungo siwa santa kade naji. Andi sipa mangwana kumbaku angu do chata zau garika pata andi funga. Sorry. Ma dize ma chorre. Ei ramadani. Paga tas. I'm not sure. Kunyepa era mzuguru. Iwe. Ai ai. Tuku ufuna pakura nyama yawe. Ndopa kura nyama. Iwe nai nemkurumbani. Iwe wana saikura mkuru ndiani. Tizobodorane tsopano. Ruma nai done. Bwana tijanani. Ana saikura yati janani. Aya bwana tijanani. Aí na segunda tinha nada. Iwe, iyo bora tinha nada. Sou na gurum gurumban. Sou na gurum gurumban. Iwe, iwa bati ori me. Anzo bati o eu a outra una. Upside. Uona kamba ina batiwa kumuya kwa kumuyi kwa chungu? Pane kamba ika viswa kumba kwa njazi yake uyu. Njake uyu. Nde uyu ndi yaka ende sa kamba ya kumba kwa njazi yake uyu. Mwango? Chika njazi yake azonzi Muroyi ani kamba. Iwe. Majinzi kwa hiriwa zuguru. Uyu ndi yanu wako? Na iwe, mzuguru uyu ndi yanu wako? Ni budu wako? Mbuta, oi mkumbuka da kuzianu wako chita? Oi mkumbuka da kuzianu wako chita. Anku ziwa, sinangu wa chave. Rango wa shawe, haka sanduka ya baba. Mwombera mawote, ndawako sunungura uro, indisana na ondega, mwombera. Lanzo, mwombera, budi wako mwoko. Ya, iwe, mwombera manja. Mwombera, ndawazi yako mwoko. Kundifuna sana na ufitu wanga, mwombera, muzi. Ita ndawako sana ni uroi wangu. Mwombera uro ya mesa na uyu. Mwombera uro ya mesa. Iwe, kani gai? Nansi nga zio kuti, ndio zaka itika. Ndukuto shumpika teki doto. Kamba yako na kuyona? Saa kamba yako yona? Kamba paka wa chigora. Do paga buda mbamu mukoma na maira na mukoma na ida kumukoma mukoma na do batis do paga zendo mtoja do kora mimi chikumba kwangu kamba buda mbamu do paga zendo mbata kamba mbata kamba do kumsham plate do mbuvi ya mafuta do bafa kamba iwe ujine na naro elimu zugu lanzi na seguru ujine na naro ere. Pafesa ngati pakapusi. Ngati koro. Ngani adukicheza mawa. Dakana kanzi dare lava wasekuru anoti ita mangwana.
Mumba fara. Manzo yale mashoka ya. Ola adi seru. Seru ja gut. Chabuda. Seru ja gut. Chabuda. Seru ja gut. Arabaji mnyani dese siuruka nkati. Pali parapaza. Ana gonyambira. Ana gonyambira ari zaimbira. Ramurembira. Chibonda kutafoji ya mdada. Para mundo, a gente vai...
Panda itwa chipati Patrick. Zungurira pano. Uya tenderera pano na. Zungura pano. Tendera zvakare. Ya ima mina. Mira ipapo. Kuti dani mura bai. Wakadii muzukuru. Kuti dani munyi. Wakadii kumba. Waya konzuta. Waisa mari yako ino matatu. Apa iwo nankani kuti kana wakarara kamuita tani mutu mako unazwa kuona zvikumbuka zvichika rindi zvikwata mari nikwino. Hanzi yo mhope mako kana wakarara yo pano zvikitika muhope dzako zvauri kurota zvako zviri kufambira zvakanaka. Ya ndizvo. Una zvinhu zvikudya nzero. Pane zvinhu zvikukanganisa pfungwa zvikudya pfungwa. Zvidorini? Zvisingaite. Hanzi pane zviri kukutambudza mupfungwa nemumoyo mako usiku chaiko kana warara hope adzuwe. Unodzwa munhu kungofeferi uchizva kuti open ango payangu chidzenga chidagona pamuti apo zviri zvamwino. Zvanzi unoziva here chero munhu kararama zvako uchingoziva kuti mubereki wangu ndinaye uya kunyange rikavarombe asi uchiziva kuti ariko zvake ndinaye ari pakati. Unoziva here zvakanaka? Zvakanaka sikatongoita. Apa paya wakaroponi? Zvanzi iko zvino baba wako iwo ari kupi? Asi utomboziva. Vuda itwa zana unoiziva? Hanzvimbo inonzi zana unoiziva here? Handiiziva. Asi mvuto ndiona iri munadi ya centenary. Hanzi nzvimbo inonzi zana yandiri kutaura iri munzvimbo yecentenary. Rukumba? Wanzwa here muzukuru? Apa unogara nani? Hanzi kuno uri kugara nani? Kunoko ndine musha wangu. Ne wanin'ina wangu na anasisi wangu ali wana wa mudhara wangu awa akazorora mai wangu. Asi baba wako kana kubara kwa dzivarini. Hanzi asi baba wako akakubereka hovazive. Mama ona aripo kukuzani. Zvanzi amai vako vakasvika pakufa vasina kukuudza. Zvaimbotaura iyo ndoona inyepa aitira kuti tingazokwanisa kuenda. Aitira kuti baba wenyu akafa iwo asati afa. Saka kusvika iwo akazofa ndichatomboziva kuti ndezvipi. Ko padafa musikana mudavida dani. Padafa musikana mudavida dani. Hanzi pakafa musikana mukaita sei? Pakuiga. Pakuiga. Pakumuviga. Pakuigawo ana sekuru wangu ndo akazongoitawo zvongoti munhu angokwanisa kuigiwawo iyo. Furiza apo. Hanzi furiza apo. Uyu musikana akafa ndeaichemera nyamita. Hanzi musikana akafa ndeaichemera nyamita. Munoona nkani idzi? Hanzi munoona nyaya idzo zvikuru. Ana mama nawo kuita utsinye. Hanzi ana mai musaite utsinye. Mumva? Manzwa here? Wa! Iwe! Doros kana Doros nye? Hanzi Doros nye? Varu boni? Hanzi varu kupi? Arasiya ra kudzonga nawo kukuzani chadidi? Hanzi vakasiya kukanganisira muzukuru wana kusiya vakuudza chokwadi. Ya ndizvo. Ndofuna kuti upite kuna mfuto dzako. Zvanzi ndinoda kuti uende kunzvimbo yekwaka kune hama dzako. Kumba vara? Wanzwa here muzukuru? Ya ndirikunzwa. Saka ungapite tani? Hanzi saka unoenda sei? Unoenda uchikosha dzina kuti vani? Zvanzi unoenda uchitaura zita rekuti chii? Ndasoenda uya kuti mundibatsira ubozi ruzoya kuti ndinetsa ndakatozomboza mao kuenda kwarare but hakuna chakabuda ndakatozopesera ndakuda kutoenda kusati bisi. Aripo kuzokuudza kuti epa yawo akaitwa zabroni? Hanzi amai vako havana rekuudza baba vako kuti zabroni. Ndokutaura kwaiita zvavo. Singazozva kuti ndizvo asi munhu aiiti kuti saone. Kuzabwera nkati tezamari zankani yako. Zvanzi wozouya mukati tizotaura nyaya yako tiipedzere nyaya yako tiri mukati. Wamba fara? Wanzi here mashoko asekuru? Menyani pang'ono ndichipita nkati zvangu. Dzaimbira padiki mbogara kumusikuru sekuru anozosheza.